Baba Joana abata danda iroro achibva adaidzira nezwi mamba kweza kuti ndiani kwakatema muti uyu, ndiani kwakatema muti uyu. Zvino pakabuda mumwe murume nedemo mutema akati amuna kubvunza muti uri pamusha pangu sei. Zvikati kuti munhu akatema muti uyu ndiani mwana achatanga kutonga nyika ino, ndokuti nyika yakwazvimba makorokoto, Afrika yese yakomborerwa. Murume akabva akandadimo pasi. Vincent Mungwere chakanyuka ndinopa mudedzo tichinzwa nhoroondo chitarwa bongo namata 1933 kudedza ikoko tichinzwa mashoko acho kunhoroondo dzababa Johani chitakurirowo pasi pane umwe wangu kuti baba Johani zvaanga aika pamarimba ndofunga kwakakwina naManuero ndianga ari muprofita wawaisenza naye. Saka pakasvikawo vamwe varume vanonzi Patrick Deka naSarema naThomas Deka naDzumbunu vachitita kuzoonawo munhu waMwari ati ndakatumwa zvediwo, vakaratidza kuti vakabva vajoinawo cheche iyoyo. Saka panguva iyoyo baba Johani ari kwana zvimba ikoko kwana Nyamweda uko ndofunga vaitaura nevanhu. Pane waito kana vagara orara woti mozoimba ndomuka. Saka vanhu vakazomuna kuti munoti mune maenda kupi? Zvikandienda kuna baba kundotaura nawo. Zvikanzi imbotika baba James wamborarawo. Saka varara vakazomuka vachitiwo zvechokwadi tsaura nemurume wechokwadi kwandaenda kwenge kuchipenya kuchingarikira maningi, asi ndaona mabhuru mairi dzvuku nedema anga achirwa. Saka apedza kutaura murume uyo baba Johani akati kubvunza vanhu kwenge wakaungana zvinorevei. Vanhu vakati hatizivi kuti zvinoreva, zvanzi ichokwadi. Bhuru dzvuku ramaona iri warungu, bhuru dema ramaona iri ndimo vanhu vatema, nekuti akati naona bhuru dzvuku rakurirwa zvikati mucharwa newarungu muchivakurira. Ndo rimwe pipi raakataurwa iroro. Wazopedza izvozvo varume ava baba Johani akazofuma achiti kuna Manuero nzinde nababa ndiende kwazvimba. Saka vakabva vanzi varume vakabva kwaseke vachiperekedza ibaba, vakabva vaenda kwazvimba kubva museSaturday Sondo, Monday zoro doka vakabva vasvika kwazvimba. Pane mumwe vanzi Mateo Zvimba. Saka vasvika ipapo vakatikumbirawo pekurara. Zvikanzi vasvika ini murare. Vasvika ipapo makuseni vakataura kuti tiriwe chechi, asi makuseni kusati kwachena waMateo Zvimba kwamba kuti maraseko waeni vakatara dimararawo nemaneto ngandasaramba kupedza nababa Johani. Saka apedza kudaro baba Johani akabva baba waMateo akabva adzokera kumba. Ndobva vazokuva kuti imi munopinda cheche iko chindiri kubvunzira panapa chikuti nhasi handina kuraraba, ndarota mushana wakakombwa neshiri chena naunongwa nemagemedzi machena. Zvino ari kutaura kudarizwa baba buda kuenda, haana kufamba kuenda nzvimbo iri kure. Ndobva kuti famba ndobva asvika pane imwe musha nemakicheni ekingakaita misuwo ingatarisa kumadokero asina kupfigwa. Ndobva vasikaona chitsiga chemuonde chikanga chakatemwa chinosvika muhapongo. Ndo baba Johani abata danda iroro achibva adaidzira nezwi mamba kweza kuti ndiani kwakatema muti uyu, ndiani kwakatema muti uyu. Zvino pakabuda mumwe murume nedemo mutema akati amuna kubvunza muti uri pamusha pangu sei. Zvikati kuti munhu akatema muti uyu ndiani mwana achatanga kutonga nyika ino, ndokuti nyika yakwazvimba makorokoto, Afrika yese yakomborerwa. Murume akabva akandadimo pasi. Saka baba Johani adaidzira zvese zvawapedza wakabva wasimuka ibva wabuda futi kunze kwomushawo. waMateo Zvimba yakaramba vachiteera. Saka vaSarema vakabvunza kuti naiva Mateo, ko murume uyu abuda nedemo mutema uyu ndiani? Zvikanzi ndawagabriel wemba yakwakariga mombe. Zvikanzi zvikanzi naMateo Zvimba zvakanaka karume, ndati kuti tidzokere kumba kuti tinounganidza vanhu mavataura shoko raMwari. Zvikanzi nababa aiwa ini basa rangu rendatumwa kuno nababa wangu ndatopedza, zvendatatumwa ndozvatoita, ndakutodzokera. Wakabva wadzoka kwaNyamweda kuyawo. Ndo zvinosanganisira kuti tofunga kuti iwawo ndokungwa kuti baba wemutonga akatanga kutonga. Tabva ipapo zvinonzizve wazouyawo kudizwa kwakanamata nababa wedu. Waiona varume waigara nawo, Warrington Hombarume nawaSamiro Muzondo. Nhasi miti yacho iri mitatu.
zvinonzi murungu James akanga rikakomana akatanga plus zvikanzi Warrington zvikanzi baba ngamona zvinoitwa nekakomana aka zvikanzi kari kugoborera vana venyu ndo vachasarawo kurima mapurazi aya zvikanzi baba vana vane pfuti kanofamba nemudenga wakatorera magidiru neuta hwedu zvikanzi zvinoitwa maWarrington muri wapenyu mapurazi ese aya nemasabhabha nevastage chasara zvavana venyu vanenge vachidhiraivha ndege nezvitima iyi muri paWarrington kudai saka vakanga vachipokana wana sekuru wauzati akumakombo wandozvaititaurira kuti taizwa kuti mumapurazi muno muchasara mawanhu ndozvaizwa nababa Johani izvi kuti wana mapurazi ese aye wanhu masabhabha zvazvewanhu baba Johani achitaura kuti nyika ino ichatongwa navanhu vatema vachadhiraivha ndege mapurazi ese zvese zvasara zvazvenyu zvavanhu vadzokera musha kwavo ndo chimwe chikuru chichaitaurwa nababa Johani vana sekuru vedu pakutendeuka kwavakaita vachiteera baba Johani kubvirawo ipapo kusvikira watazoberekwa isu wakabereka nababa wedu watazoberekwa nesuwo tichingodziiswa nhoroondo idzodzi idzi dzekuti ndo chikuru chichaitaurwa nababa Johani maererano nekutongwa kwenyika ino ichatongwa navanhu vatema ndofanira paninambogumirawo ipapo. Tinotenda musati masumuka daungoziva kuti kunze kwemhuri yemutungamiri wekutanga weZimbabwe kune here mamwe ma-interactions amunogona kudonongodza kuti pamwe baba Johani vane shoko ravakasiya rine chekuita nana Nkomo ana Chikerema handizi vamwe vakanga vari muhondo yechimurenga yeZimbabwe? Tichikumbira vamwe varipo vanga vaine ruzivo rwaizvozvo asi tirikutaurawo zvezvikuru zvaingotaurwa nababa Johani kuti nyika ichatongwa navanhu zvadai ndofa ngavasiyirewo mukana kuti vataurirwe ipapo. Tiri kuda kubetserwawo kunzwisisa maitikiro anenge achiita zvinhu pasi rose zvakanangana nekuchikidzana kwenyika Russia, America nedzimwe nyika dzinopembedzwa vana Britain. Pane here zviprofita zvakanangana nekupatsanura kuitika kuri kuita zvinhu kana maitikiro akaitika zvinhu munhoroondo zvine chekuita nekuchikidzana kweAfrica neidzo nyika dzatareva? Ndakaberekwa pabvekerwa munyika ina yemakoni kana iri chechi tinoti mudedzo ava handina inini kuona nababa Johani vachitaura asi baba Johani akandibhabhatidzawo 1959 asi vaive nguva yemanheru zvokuti handinyatsomutivi baba Johani ari papo asi sekutaura kwaita vamwe tiri vanhu vakakurira mucheche ino ini baba wangu akanamata 1933 nemba yavo ndakazobekerwawo muchechi ndikakura ndirimo taidzidziswa nemumwe murume ainzi Muparidzi Onias Bvuma. Muparidzi Onias Bvuma aine vamwe vaimutedzera vaparidzi vana Azonge vana Chirisa nana vakanga vakawanda vaparidzi nemakurukota aina vana Nyabangu ndivo vaive vakabata sangano rinonzi rededzo kuno kuManicaland. Aive mukuru vamwe vaparidzi vakanga vari musaidhi neManicaland kuno kwakaganenzara kwakakwina Cyrus vakutsanzira vamutare kuina vamwe vainzi vamanzinde navavhangeri vavo ndivo vanhu vaitidzidzisa vachiti baba Johani zvaakauya akati umambo hwavarungu hwapera muno muAfrica. Mwari akuti izvo imi namatai kuti Mwari akugadzipa umambo achitaura zvakanangana nevane zingo achiita zvenyika. Saka mumashuremo isi taitoti kozvino varungu vangatorerwe nyika here nevanhu vasina pfuti asi izvo zvitaizvidzidziswa. Wamuparidzi Onias wavo vaititora tiri vakomana nevasikana vachitidzidzisa tsika dzerugaro rwokukudza asi vaitaura nyaya yekuti munoda kugara zvakanaka. Baba Johani akati nyika ineyi ichatongwa nevanhu vatema. Zvinoda kuchienda panyaya iyoyo yekuti yamuri kutsvaka ndeyekuti izvozvo tagara isu tatokura tane dzimba 1965 umambo hwemuno muZimbabwe uchikutongwa nevarungu ainzi Ian Smith akadeclare independence musi wa11 November 1965. Ipapo zvenyika zvakazvapo zvinoti SAPU nemayuthi akanga ariko misangano ichiitwa
iyoyo yemazvematongerwo enyika. Pakazoita kuti paitwe nyaya yekusunga wezvenyika iwavo vatema vachiswa mumajeri, asi pakazoitwa pachiprofita chababa Johani chaikinga akataura panyaya idzodzo dzekuti varungu vachatorerwa nyika. Baba akazotaura achiti ndozvitaidzidziswa izvo, kuti baba Johani akati varungu vakanaitawo nharo nyika vachaitorerwa nevanhu vatema. Kana vanhu vatema vandaona vagumbuka vati varungu tauda nyika yedu, varungu vobva varamba nenyika waya nezvamboko nepfuti vachirwisa vanhu vatema. Tazoona vanhu venyika ino vati isusu nevana vedu tingatopere. Kwabuda vakomana vadiki vakadai vapfupi vaenda munyika dzeAsia kundodzidza pfuti. Tikaona muromo wepfuti wehonde iyoyo yakubuda nekuNorth Rhodesia kuri kuZambia iye zvino, ndekuti nyika yedu yaitongwa naPrime Minister mumwe chete aiwe muno mainzi Southern Rhodesia neNorthern Rhodesia iri Zambia. Saka ndazoona vana vakudzoka vanodzidza pfuti kuAsia, muromo wepfuti wauya nemuNorthern Rhodesia, wamwe wabuda nepaChirundu, wamwe wachibuda nepaVictoria Falls. Tikaona nyika ine yarwiwa, tikaona kwafiwa zvizhinji vanhu vatema nevarungu. Tikazoona nyika ine yatorwa nevanhu ivavo vanenge vabva. Asi zvamunoita imimi vapostori, mukazoona kwakubva vana vachabuda nemunyika yemaPutukezi kana Mozambique, munovatambira ivavo vanenge vazouya manje vakutora nyika, vari kubva kunyika dzeAsia vandodzidza pfuti. Ndo zvimwe zvinhu zvatakazoona chiprofiti ichocho chaita kwatiri vana vadiki. Tazokura manje taane dzimba, takazoona makomuredi akubuda neNorth Rhodesia achipinda nepaVictoria Falls pakataurwa nababa Johani, vamwe vakapinda nepaChirundu panozove pakafa vakomana 7 vakafira paChinoi makomuredi. Tikazoona vakubuda nepatama fama pateti nekuno kuManicaland vakurwisa nyika. Vakuru vakabva vati ndiyo nyaya iya yakataurwa nemuprofiti. Ndo pane nyaya yataurwa nevakuru vabva panapa yekuti pakaendwa pazvimba inobva yabatana iyo yakadaro. Bva zvaita chiprofiti chinoita kuti chechi ive neukama nezviri kuitika iye zvino pamusoro kwekutongwa kwenyika yeZimbabwe. Saka ndikati muchidimbu iyoyo yakaitika iyoyo. Pane chimwezve chikamu chekuti baba akuTanzania, nekuti zvakanga zvichiitika nguva iyoyo kune vanhu vaisakaza vari muZambia mari zvematongerwe enyika. Ndiri kurangarira mumwe ainzi Gamanya wachiti handei kuRhodesia, Southern Rhodesia tindopuwa nyika navawerenziki. Saka baba akazoti aiwa baba Johani, tiri kutaura zvitainzwa ari kumusoro, aiwa imimi namatai chete nekuti nyika yeZimbabwe yeRhodesia ichasunungurwa neropa, uchatanga wadeuka ropa, richadeuka rakawanda revanhu vemuZimbabwe nevachena vachafa kuti nyika isunungurwe. Asi ini ndabva ndakumusoro ndichitsanyira nyika inoti isunungurwe, ndine chitsama chavana vangu. Baba Johani kezenga kuTanzania achigara kuDar es Salaam, akazobva aenda paArusha akaenda Kenya. Zvazadza chiprofiti ichocho chekuti baba Johani akatsanyira nyika inoti isunungurwe, nekuzosunungurwa kwayo vari paDar es Salaam panonzi pakauya shipi yakauya ipapo. Shipi iyoyo yakanga yanzikwa kuti inava Robert vauya. Pane mumwe murume ainzi Karigamombe, munin'ina waGabriel wataurwa pano, akanga achinamatawo. Ndiakanzi kuti ndotora mukomana ari kubva kuya, aibva kuBritain, ndopaakauya akasvika achinzi nhaiwe Karigamombe, uyu mukomana uyu ndiani? Zvikati mwana wemukomana wangu waGabriel Karigamombe, kutaura vaMugabe. Zvandiya ndakakutaura kuti kaiwe Kariga, mwana wako uyu ndiye achatora nyika ine achiitonga kubva kuvarungu. Saka izvo zvakaitika paDar es Salaam. Saka muTanzania ndiwo mashoko mapfupi andingapa umbowo kuti baba Johani akaprofita kutorwa nyika ino. Iye futi akanga achiimbisa vanhu mumaso ekuti imbai muchiti umambo hwedu hwekudenga wenzani nehwevachena maBritish. Izwi raMwari rakadzika richibva kudenga richiti budai vapostori tiende nekuti Bhabhironi raputsika. Bhabhironi yaitarwa umambo hwevachena. Saka Afrika ichasunungurwa, ichamira nezvinhu zvayo. Ndo chimwe chinhu chatakatarisira kana kune mimayuthi, mimi mukutaura kuti muri mayuthi, kuti chinhu ichochi chive mukati memwoyo yenyu muzive kuti
muprofita akataura kuti nyika ineyi yeAfrica ichasunungurwa yobatana iri chinhu chimwe chete kuti izvo umambo hwachena hupere muno muchidimbu raakugumira ipapo. Notenda pane panoda kungobvunza nokuti kuuya kwerusununguko rwevana veAfrica kwakauya dzimwe nguva nekurwisana kwakatodeura ropa. Saka muhondo iyoyo ndingada kungoisa Baba Joani segamba renyika rakatorwa nenzira yamanga muchireva. Tobva taisa zvekare mamwe magamba toti vana Chingaira tinogona kunge takaratidzwa pakanzi pakagurwa musoro waChingaira nevamwe tichiuya nevamwe vakatosiyana vamwe wavo kune dzimwe nzvimbo. Tingadaro kuti izvo taakusanganisa. Iye abataura yana Chingaira ndiyo anotika chimurenga chekutanga. Yana Chingaira nana Nehanda nana Chakagwika nana Chwashira nani futi mumwe ndakanganwa nemisoro yakaenda kuBritain. Izvozvo zvakave kutanga kwekuti dambudziko riarauya. Asi zvakaprofitwa nemuprofita Baba Joani kuti zvichaitika. Saka tinoverenga kuti kune misoro yevamwe iri ikoko kumamuseum kuBritain. Zvinonziwo zvekare kune zvimwe zvaishandiswa naBaba Joani zvakatorwa nevarungu zvikaendeswa ikoko. Pane here zvinoverengeka kuti ichi nechocho zvakatorwa nevarungu? Izvo zvoneka chisiya kuona vamwe vakuru, asi zvamataura badzi zvekuti Baba Joani anoverengwa mumagamba here ichokwadi. Baba Joani anoverengwa mumagamba kuti ndiye akatanga kuti imimi zvandauya nebudai muvarungu musavasenzereba nevana venyu vabudisei muzvikoro zvavo. Nekuti vana venyu vakaramba varimo mukuruda kuya hondo, vana ivavavo vanotorwa nevarungu vachifora vachiuya vachikupisira idzimba nekukurwisai. Saka imitai zvikoro zvenyu mudzidzisa vana venyu vanavo, mambo wavo muno muAfrica wapera. Ndopanika gumira ipapo kuti Baba Joani igamba zvirokwazvo rekutanga kurwiwa kusunungurwa riri ari mushoko rekunamata. Zvichibatanawo nevavo mutaura vana Chingairawo. Iye akauya kuti ini ndatumwa kuti vanhu ava vachiregera kutonga pasi rinei nyika inoyi richitongwa nevaridzi vayo, nekuti Mwari akuda kuti nyika nenyika izvitonge. Hazvinei kuti inyika ipi kana nyika dzevachena akadaro kuti tutarazve kunzwa nevabereki vedu kana vachena nyika dzese dzirakusungurwa kuti izwi raMwari rakuda kuti ritonge pasi rese. Hapadikani kuti pazoonekwa umambo humwe hunenge hwakadzvinyirira umwe kuti vanhu vati vanonamatiswa chimwe chinhu chavasingazivi. Ndikati ndo pandikagumira ipapo. Alright, tinotenda mati joina zvekare. Toda kungozivawo zvakanangana nenyaya tachitsanangurirwa kuti pakatorwa zvinhu varungu. Ndofunga neshungu nekusvotwa kuti vakange vapandukirwa kana kuti vanhu vatema vakange vava nesimba rekuita zvavanoda zvichibva pamashoko echiprofita akanga achitaurwa naBaba Joani. Vakatora zvimwe zvinhu vakaenda nazvo vakanoisa museum. Saka tachida kungoziva ruzivo rwenyu runechekuita nekuti zvii zvavakatora uye kunonzi kune zviri kuitika ikoko havana rugare. Zvakamira sei panyaya iyoyo? Tinotenda rikaindidzokorotaura kuti zvatiri kutaura ndezvekunzwa kana kuti zvekudzidziswa, handi kuti ndakazviona. Tsananguro dzamuri kubvunza dzezvinhu zvaBaba Joani zvinonzi Baba Joani zvaakanga achienda kumarimba, achienda kwaNyamweda, achienda kwaChiwero achiparidza, akanga aine tsvimbo nebhuku negemenzi raaipfeka. Saka nyaya iripo ndeyekuti Baba Joani aitaurira varungu kuti mimi nguva yenyu yekutonga vanhu vatema yapera, achidzokerai kumusha kwenyu. Varungu vakamusunga vachiti akuita zvematongerwo enyika. Chishamiso chaizoitika ndechekuti wamusunga waimusunga wamuisa muchitokisi. Mangwana kuseni wachidzoka wanoona akagara panze, aita akabuda aisatiza, aitogara tsvaga pekuzambira zuva. Waona chitokisi pamwe chakakiwa sechava chakangoita. Wamubvunza kuti ko iwewe chii chiri kuitika, wabuda nepi? Utaura kuti zvamuri kundivharira izvi kunouya munhu anouya usiku
achindiburitsa achitaura kuti hatina kutuma uzogara muchitokisi, takakutuma kuti uparidze zwi raMwari, utaurire vanhu zviri kudiwa naMwari. Ndo zvimwe zvavaimusungira vachita kuita zvematongerwo enyika. Zvinonzi izvo vakazoita nyaya yekuti ari kugomo reMarimba ikoko, shoko rakanzwikwa rachifamba kuti kune munhu ari kuti ndakatumwa naMwari kubva kudenga ari kuparidza. Saka kuna anonzi Father Bobrick anonzi akanzwa shoko iroro kusvika wazoisa shoko kuna popa akanga aripo panguva iyoyo, kana kuti papa yaitidaro kuRome, kuti kunoku ndo zviri kuno kune munhu ari kuti ndakatumwa naMwari, ndo zvaari kutaura. Asi izvo zvaitika varungu vakamboedza kumutsvaga, wanzwa kuti ndo zvaari kutaura. Waiti wakaenda mugomo rekuMarimba racho, wainzwa muchiita ruzha rwekuimba, wakasvika sepanapa ndo pauri kunzwa kuti pari kuimbwa, vanozonzwa ruzha ruya rwakumashure, wokona kudzokera kuya vanonzwa kuti ruzha ruya rwakuko kwavabva uko futi vachitadza kumuona, kusvika wakazofunga kuti kaitiende nembwa dziya dzinotrenwa dziya dzekutsvaga vanhu. Zvese izvo zvakakona. Vanonzi waiti wakaenda nembwa dziya, wakusvika pagomo paya paimbwa dzaibva dzatanga kuchinja, imwe bvaita misoro miiri, imbwa imwe chete. Wakambomutera kudhamu kuna Chiwero kurwizi, vaine mbwa, imbwa dzacho dzakava dzapinda mumvura dzese, dzikava dzafira mumvura vachiedza kumutsvaga. Saka zvinonzi Father Bobrick wataura kuna Pope, Pope akazomupindura achiti iwewe waita kuti uende undoona munhu iyeyo, asi chekutanga usati waenda kundomuona umboenda kutemberi undotsanya mazuva akapuwa kuti anamate. Kana wapedza kutsanya unozoenda kune munhu iyeyo, unotora tsanga unosungirira kurudyi rimwe kuruboshwe woenda. Asi kana wamuona wataura naye musazomusunge munhu iyeyo. Zvinonzi wakaenda wakaita sezvaakataurirwa, apedza kutsanya akaenda akasvikoonana naBaba Johani, vakasvikobvunzana. Zvinonzi waitaura mutauro wechiRatini waitaurirana, Baba Johani acho achitaura mutauro iwoyo. Saka apedza kutaura naye uya akapedza ndapedza, sevanhu vaifamba nemapurisa panguva iyoyo, mapurisa aenda akazoti zvino isusu tikadzokera kumahofisi tichitaura kuti munhu uyo ataimbotsvaga achiita zvese zvatamuona asi tamusiya, tosvikonzi nemashefu. Wakabva wazomanikidzira kuti wamusunge. Wakamusunga, wakamutora, wakaenda naye kunonzi kwakunzi kuChegutu yezvinezvi, inga ichanzi Atre. Waenda naye ikoko, ripoti yakadzokera futi kuna Popo kuti munhu yatakamuona asi akazotorwa akauyiwa naye ari pano. Nonzi akarayira Popo achiti munofanirwa kuti mutakure muende naye kuSalisbury, mwando kuHarare zvinezvi. Asi matakura munoita ndezvekuti pane coach kana truck raidonzwa nechitima raitakura vana Kengi rakanga riri kuZambia, kuchanzi ndiyainzi North Rhodesia. Saka ndo ramunondotora iroro, ndo rinomutakura kumuendesa kuHarare. Zvakaitwa saizvozvo, rikatorwa rikauya rikasvikomutakura, wakauya naye kuHarare kwacho. Wasvika kuHarare tsanangudzo dzinoti wakasvika mapurisa nemasoja vakamira achidzikiswa muya wakabva watanga kumusaruta. Saruti gani inoitwa yekuridza futi, wairidza futi wakanongedzera kumadokera uko, wachibva wamutora, wachibva waenda naye wachimubvunza kuti iwe titaurire kuti izvi zviri kuitika. Hanzi wakazopedzisira wati munhu uyu kuti tinyatsoona kuti ane mhosva kana kuti haana mhosva, nekuti zvaari kutaura ndezvechechi, ngatidaidzei mabhishopi nevamwe vanoita zvemachechi, ndo vangagona kunyatsoziva nyaya ine munhu. Zvinonzi akadaidzwa akaenda Harare muPakathedral, ndo pakatongerwa nyaya yake. Saka wakamuti iwewe chipfeka gemenzi rako semapfekero aunoriita, akapfeka netsvimbo yake nebhuku rake. Wakatanga kuchimubvunza kuti iwewe titaurire tinzwa, anoti ndakatumwa naMwari kuti ndizoparidzira vanhu vatema, kuti vanhu vatema yanguva yekuti wasununguka vanamate. Wakamubvunza mubvunzo unoti iwe unogoti wakatumwa sei, ko isusu inga tiri kuparidza wani. Zvikanzi dai muri kuparidza izwi raMwari, ko Mwari akazonditumira chii? Zvinonzi ndopa wakazotora zvinhu zvake ipapo, zvinoti gemenzi, bhuku netsvimbo. Saka zvatorwa, wakaisa shoko futi kuna Popo kuti zvinenge zviri kumupa masimba tazvitora. Zvanzi zvinhu izvozvo zvinofanirwa kuti zviende kuBritain, asi hamusazviendese nendege, zvinoenda neshipi. Kana singakanganisi zvinonzi zvakaenda kuCape Town here, ndokwakazondokwirirwa shipi yacho kuti zvinhu zviende. Saka zvinhu izvozvo zviri kuBritain, ndo kwazvakaendwa nazvo zvinhu izvozvo.
ndo dzimwe nhoroondo dzatinonzwa dzatinoziva. Asi zvinonzi baba Joani akati zvinhu zvangu zvawakatora wachazvidzosa, kana wakuzvidzosa hawangozvidzosi nhandoba wachazviripa mhosva yakabara iyoyo unozouya wachizviripira kusvika zvasvika pakuti vanhu vazoti aiwa muripo wabviswa uyo wakwana nezvawakaita. Ndonyaya muri kubvunza zvinhu zvake zvakatorwa. Pamuripo wakarihwa pane here pada unzi panouya nemhandara nhanhatu kana kuti pane here muripo wakanzi vanofanira kutoita sezvizvi kana kuti unongova open? Manzwiro andinoita inini kana kuti madzidzisirwo andinoitwa zvinonzi izvo zvakanzi wachava nemuripo wekuripa, kuchatobva mhandara dzinokwana kuita nhanhatu dzinouya futi kuzoripa nyaya iyoyo yezvinhu zvawakatora.